This is MP Doctor, yo Mr. Tapera. Mempa tichasigari tichichema, upenyu wacho wakurema, chungu tinavyo asi nhamo yacho haina tsitsi. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Kudai somota isu toita dzekurota, kurarira bota, kuswerera bota, ini ndapopota. Hatina kuenda kuchikoro, baba vanoswerera doro, kuti uvaudze vanoomesa musoro. Aiwa wandiremera mutoro. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Pana Jobho baba makabata basa, Dhanyewo mugomba makamubudisa, Razaro mvua makamubudisa, achiedzwa Jesu Satani makamunyatsisa. Chindipai changu Mwari Baba, ndoda kamwana nditozonzi baba. Ndine zichako kwete rekuba, ndichibikira mupoto kwete mugaba. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Kudai somota isu toita dzekurota, kurarira bota, kuswerera bota, ini ndapopota. Chindipai changu Mwari Baba, ndoda kamwana nditozonzi baba. Ndine chako kwete rekuba, ndichibikira mupoto kwete mugaba. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Pekudzinza kwedu ndati vakapfuma, kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. Kweisusu sei tisina kufuma. Isarudzo yenyu nai Mwari, kana kuti ndezvawo zvekubata-bata. CK Productions. CK Productions.